Okay. Very nkoda iri video. Kezo bati chelesi bari velecho ni Christian online radio. Roi baba no ni kashago la tshishushuru rune. Kuna mafhungo ane akuritela thoda mafhungo. Ngeyo kachishaba na community ya borine. Bakutima pa mafhungo asikone. Tanga one akolele taone. Ndo basa mngasi wabo ane atiba mafhungo na one ane ababikera mafhungo andeme ngachipinga chahone sino rikopofi apa kashago la tshishushuru. Una situ zinezwa kuritela thoda mafhungo. Apa tina sikwengani apa kala Lwamondo kala tshishushuru. Uko para huna tshidudu chowe wa ndirani chine aridivi mune wacho hone muvei wacho aripotevi sinorari korisa mashaka maAfrika chipembe vamanakanaka kari tusano pata shango na community ya borine ngandira ya vhudi zvinorikwenya kusvikira kune ravasumbedza zvithu zoveiwa ndirani zvine muiti wazo aripotevi hone ya community iko safara iko tambura ngasuso toveiwawo ngapati pausiku zvino ndikwenya gorine navone riswere rune rasumbedzisana hecho chidudu choveiwawo chine chava namalungu chine bunjiya vathu vakoshango serera tsini maranga urinde ndi muhashi wavo mudisi wa mafhungo ritosvikela kune ravasumbedza chone vachivona rune kati iri chikori arali vachikonyaga mafhungo mandinga mudaro kavari kwame nesa ofisi yavo yaripe necheri Christian online radio kanamba foni dziteverawo 071 243 1657 071 243 567 vasongo hangwa ushera muledza uyu kayuchubu katiki nahote uri shango la Afrika chipembe lidive zvinezva kuiteya huna manji ane rakudivera helishango laborine marapedzi namuseti kwenya kuti vasumbedze zvinezva kuritira thoda mafhungo katina mubveledzi wangapo ane akubveledza ino video zvino ndikuita kuti riremburuwe chichava risikele nibone unezva kuiteya aribinga apa rinisi kamera chicha Oh, is it? Kezo mashaka maAfrika chipembe ndichone tshidudu chine chovewa ndirani chine akudivi mudivi wacho zvinorari chikorisa community kavafunzi ngeyo na dzing'anga navothe vane vangatusa ubvisa chithu ichi kana mune wacho achikuzvivona Khade ajie thundu yawe uri shango lasho lidove futi live na mulalo mudziki na vutihi ndi zwine rafuna zvone aya ndiyone mafhungo ava achikoritira thoda mafhungo ngangeno khali kwamaho shango laborine line lava tshishushuru Lwamondo tsini na zvikwengani zvinonda ndichikore mashaka maAfrika volo khavavone zvine zvakuiteya